Nyara. My bride. I was a bit upset, but your son automatically changed my sorrows into happiness. Kwauzi tisimwana kutsenga naiwe. Chana chako chachira apa chichidya sadza ka ja chichitsenga chichiita sechana chakarumurikwa pazvimukana nakuti n'a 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 uri utsengo. Ndaseka kuita seni chazvimba mapapu. Chinemi apa une rino gomo resadza kudya mukonde wakadai kutasa negiraji nedura. Ndaseka ndabatwa nobusengo hwokuti kana neni ndati what's this in my backyard? Asi imini imi ndiudzeini kwamudzidzisi mwana kutsenga chaiko. Muri bhizi kudzidzisa mwana A for apple, B for ball muchikona kumuudza kuti mwana unotsenga sei. Asi hamubudi vokuenda kumadhiki netarize kuti munohodzidzisa mwana kana kuti ndatoona kuti ipapa mwana wenyu vokenaifi haizivi nezvandaona. Muchiso muchiso iwoyo. Anyway, ndino munhu wakauya zuro pagedhi achidaimba ndisingazive kuti muchinesu here kauti ndiitomubata ndikupuwa mari. Kubvunza nokuti handizivi mini yazvo kuti izvezvo hamusati mugere kubvisa rendi. Nditi munozviziva henyu. Ndaita kuisisa kuita kuti musazobahwa nebuka pandouya nemunhu uchimuratidza imba. Muchinesu. Nokuti pane zvandaona zuro uno maita ndinenge ndakaona maearly signs of GBV achiitika kumba kwenyu. Zvokwadi mungakweshana mungakweshana muchikwesherana zviya zvikove zviya zvemeso makuru zvo izvizviya. Makerere mungakwesherana makerere zvokwadi muchiita muchishukushira mumudhuri wamusina kuvaka pendi iyai yandei ndichitoityira pamee muchitukana mukatanga kupopota ndakudofufunga midhuri yandakamisikitsa ndakagwadzwa nokuvakazve. Chichaitika